Makadii vateereri, zita rangu ndonzi Pastor Morris Mulambo. Toda kutenda ine kufollowa kwa muri kuita maprograms edu, series yema youth inonzi Youth for Today, yatiri kudiscussa maissues ane chekuita nema youth ari kurarama mazuva ano ekupedzisira. As you can see, things are changing every day. Actually, we've moved from industrial age to information or technology age. Saka neimwe nguva Jesu again anotaura anoti, kana mwanakomana wemunhu achizoonekwa achawana kutenda here. Tinokukurudzirai kuti muite like our Facebook page or even subscribe to our YouTube channel, apo tiri kudiscussa machallenging topics, issues ari kuitika kuvakomana nevasikana. May God bless you.